Ndinoda kukukwasai amanisha Mwari muchirongwa chedu chamunovigirwa neMandara SDA Church online. Tichida kutenda nema comments atiri kuona zuva rimwe nerimwe patinoita maprogram edu chiKristu nechivanhu. Mukutangisa program yedu muzuva ranhasi ari kutaura kwamuri senguva dziri dzose. Ndinoitwa Pastor Adin Momba. Muzuva ranhasi tine nyaya dzakatinakira dzandingakurudzire kunyanya kuvanhurume anana baba vauye kuzogara pachivhitivhiti vanzwewo hurukuro yatinayo pamusoro pevaimbova madzibaba vatadeidza mustudio muzuva ranhasi. Madzibaba vachange vachitaura experience yavo, tipinde navo church, but munhu watakasangana naye aimbova madzibaba akabatsira vanhu vakawanda, akaita zvinhu zvikuru mukushanda kwaaiita. Vakagara pasi vakati inini nzira iyi yangu inonditambudza, Mwari ndibatsireiwo. Havasati vakupinda nesu church, but munhu akazvipira kuti road yandandichifamba handiyo, regai ndichibatsirawo nyika izive kuti taishanda sei. Saka ini ndazviintroduce kwamuri panguva ino. Mumwe ari mustudio muzuva ranhasi ndipastor vatinoshanda nawo nguva dziri dzose. Gamuchirai vateereri pastor. Tinotenda. Kazwai vadiwa vateereri nevatariri vechirongwa. Ndine mufaro nekuteera kwatiri kuita chirongwa chino. Tiri kuona macomments enyu paFacebook, paYouTube, neminamato yenyu inoratidza kuti chirongwa ichi mune shungu dzekuti chiende kumberi. Ndinoti itirwai zvakanaka. Ndisita ndimufundisi Mapraz. Ndinonyanya kushanda nevana. I'm a chaplain at Simbare Denga Primary and Saturday Retreat Seventh-day Adventist Primary. So ndichishanda nevana ndinowanzofarira kuti vana vedu tivaconsider panyaya dzokuverenga. Saka ndine picture rangu iri randati murione, vadiwa vateereri nevatariri vechirongwa. Rine zvidzidzo zvakawanda zviri mukati mepicture. Handingakuradzai zvose, but ndichakuradzai zvishoma. Rinopa maBible stories ari mumapictures kana kuti mumufananidzo. Saka as you can see, ndinokushuvirai kuti muve naro imba imwe neimwe, vana vedu vakudzwe muna Kristu vachidzidza. Tararama mazuva akaoma, mazuva ari kubatwa vechidiki nezvakasiyana siyana. So if you install the software yeBible musoro mavo, zvinoita kuti zvenyika pazvinozouya ivo vanenge vava right. So kana muchida mapictures aya, sunungukai kutibata panhamba dzamuchapiwa nevari kutekenya mishina behind the scene. Mwari akukomborerei akuitirei zvakanaka. Tinoda kutenda mashoko aya madzidzise vana vako. Amen. Vachimuka vadzidzise vana vako, muchifamba murwendo vadzidzise muchirara. Vana vadiki nevanhu vakuru vanodzidza zvazvichitaurwa napastor, vachiona zvinhu zvinobatika. Chiprofita chemubhuku raDaniel, bhuku raRevelation, zvese zvirimo. Madoctrines echurch, nyaya dzehealth message dzirimo mumapicture. Saka dai Mwari wokudenga atikomborera panguva inoi. Ndichakumbirawo zvakare pastor vatinamatire. Tinamate. Baba vedu muri kumusha kumusoro kudenga, tinokupai mbiri panguva ino nekuda kwekutikokorodza kuti tiite hurukuro iyi. Taikumbira mweya wenyu mutsvene pakukurukura kwedu, ugotungamirira kutaurwa kweexperience dzedu uye nekuvhurwa kweshoko renyu richitibatsira kuti pachiedza. Tinonamatira vadiwa vateereri vangadai vachitsvaga kunzwisisa zviri nani panyaya yezvidzidzo izvi, muwedzere kuvajekesera kubudikidza nemweya wenyu mutsvene. Tanamata. Amen. Amen. Vaimbova madzibaba. Tinokugamuchirei pachirongwa chedu. Toda kutenda Mwari nekubvuma kuva nesu kubva kure kwamabva muchiuya kuzotaura nesu. Ameno. Ndakaona tiri kupostori, isusu takangopinda upostori tiri vana.
hatina kuzoita sana Pastor Mapurasi vekuti vanga vatove musondosi vakambova musondosi ivava vaiva netsvimbo inoyera yekuti vakakunongedza nayo tsvimbo iyoyo mweya yetsvina yaibuda vaiita zvinoyera. Pamunoita chipiyaniso Pastor, chipiyaniso ndechei? Muchinjikwa katatu. Muchinjikwa katatu. Yes, muchinjikwa katatu ndewei? Kazhinji waigona kushanda kuburitsa zvinhu zviviri. Number 1 itori identity. Alright. Makadi madzibaba nemutsa ngauye nesu katatu kasingagume vanhu vaisa muchinjikwa. Pamwe pacho yanga iri simple yeku accept uri kuprofitwa. Wodzwa nyaya yako paunopedza kuprofitwa unzi isai muchinjikwa wenyu kangani katatu kugutsikana kuti makonfirma zvamaprofitwa. Mune here zvimwe zvamaitira muchinjikwa katatu? Chokwadi. Muchinjikwa waigona kuitira pakuti kana uchinge waprofitwa sezvokutaura mufundisi, kuisa muchinjikwa unge uchitenda nekubvuma kuti hongu zvandaprofita ndizvo. Kugamuchira kuti zvavataura ndizvozvo. Alright. Chechipiri, kusimbisa kana kuti hana yako kuti sarwe nehana, wonzisa muchinjikwa wachanda semunamari futi zvakare kana semuteuro kuti muchinjikwa kuti sarwe nehana. Alright. That's true. Komasomwe enyu munonyorerwa nani? Mamwe mazita atinonzwa muchiimba ka. Mubhaibheri anana Maidhona. Gracia. Munomaona kupi Maidhona. Anoburuka nemweya mufundisi. Mavhesi emweya. Anenge atori mavhesi. Mavhesi emweya. Hey! Uko hatati masongo tinoti mavhesi. Alright. Kune vhesi raburuka. Alright. Ende riri kuburuka according nesituation iripo kana kuti nemunhu ari kuprofitwa. Kana kuti nenzvimbo yatiri. Saka anoti ndanzwa kumakore kuchiimbwa kuchinzi. Ndio panozobuda tanzwa kumakore. Panozobuda mazita akasiyana siyana. Anana Gracia. Ana Maidhona iwayo, ana Yakope nemamwe akasiyana siyana, ana Pio. Kuti mogona kumashaya mubhaibheri. Alright, toda kutenda. Murwendo rwenyu rwekubatsira vanhu, musati matanga kubatsira vanhu, ndezvipi mastages amakatanga nawo mukufamba kwamaiita, mukusimbiswa kwenyu kuti mugone kuona nyaya dzevanhu? Ndezvipi zvamastages amakapinda nawo? Alright, ndotenda mufundisi nemubvunzo wenyu wakanaka chaizvo. Zvatakatanga isusu kuti takutanga kuprofita vanhu, taipinda mumapako anoyera kana mumapako ainge akavigirwa tingati mbondoro dziya kana masvikiro akare kana vana vairwa hondo vaiswa mumapako vazhinji vacho. So ndo mataipinda imomo nevataifamba nawo vakuru vedu vemachechi vaititungamirira. Tichipinda imomo tobatidza moto wedu, toita kana mazuva 3 kana 2 totakura chibage chedu nemvura tasingadyi kana chinhu. Tichibadza moto imomo totanga kuimba tichinamata, tapedza moto igona tobuda mukati muninga matenge tapinda, but pakuzobuda ngondo tozona mune nyoka kana nyoka kutobuda kana nyoka iri pamusuwo kuratidza kuti changa chiri chivanhu chainge chataipinda imomo tiwane masimba evanhu ivavo yanga ane masimba okare, bozi mondo renze yanga ane masimba yaive nayo yagona naisa mvura. Saka isu takapinda mumapako imomo tagona kumbira masimba kuti tikone nyika tichinge tadzoka, nekuti mhepo nemhepo zvinopedzerana kandi dhimoni nedhimoni zvokunopedzerana. Nekuti inenge iri mweya yetsvina, takutsvaka mweya futi zvakare yakasimba kudarika mweya yemunyika. Saka maienda mumapako chokwadi. Mapako evanhu vanenge vakavigirwa imomo kana kuti maninga anoyera, mondoro, masvikiro nemasvikiro. Saka maiziva sei kuti bako iri makafira anhingi kana kuti makavigwa mondoro dzakati, makavigwa vanhu vakati, maizviziva sei? Taiziva nekuti nguva dzacho idzodzo kwairo ainonzi mapendero yakati kuda kutsvaka kuti mvura inaye, saka vainokumbira masvikiro makavigirwa mondoro idzodzo, vaitoridza ngoma vechivanhu vachitomwa bute raisi zvese pasi vachiita kuti mvura inaye. So taitoziva kuti vanhu kana vachipinda nzvimbo iyoyo ndo nzvimbo dzakayera, isi totera nzvimbo dzipi idzodzo. Zvichireva kuti maitarisa kune zviri kuitwa kune vanhu vechivanhu. Ndotenda. Kana maona mavari kufamba takutoziva kuti ndo pane zviripo. Makutoziva kuti ndo pane zviripo. Ndatenda.
rwendo rwenyu rwekupinda mumapako rwakatora nguva yakareba sei? Usati wakushandira vanhu munotora nguva yakareba sei? Unogona kutoita kana 3 months kana 4 months muchipinda musingadyi muchitobatidza moto muchitovatamo muchikumbira masimba enzvimbo iyoyo. Alright. Asi panenge pane munhu mukuru, pane vanenge vatoripo vakuru vanenge vanesu vanenge vanemi ava basa ravo nderekukunamatira nekukumbirira nzvimbo iyo ndouyo vanisa chivanhu chenzvimbo iyoyo vanokumbirira kumudzimu nechivanhu ichocho kuti tapinda mukati menzvimbo yenyu yakadai yakadai tibatsirei vana vasadyiwe nemhuka dzemunomu tibude pasina atorwa. Yeah. Mabata chimwe chinhu chandoda kuti mutsanangure mangochibata in passing. Maisangana nenyoka. Chokwadi. Ndezvipi zvamaita nokuti ndinorangarira mumwe wandakambosangana naye wechivanhu aitotanzi mumapako mataipinda taigona kutoona nyoka. Iye matauriro aiita neni aindiudza kuti aigona kutosangana nenyoka, nyoka yototaura yototi itai zvamuri kuita, kana mapedza ndichadzoka ndozorora. Imimi zvamaisangana nazvo zvaigona kuita kunge zvinovhundutsa but kwamuri zvisingavhundutse mukusangana nemhuka idzi dzamuri kutaura. Totenda munhu waMwari taitosangana nenyoka dzimwe nguva yakatovhara pamusuwo pacho peninga patinenge tida kuti tipinde tirare mukati momo. Totokumbirirwa kunzi aiwa takupinda munzvimbo yenyu tokukumbira musuduruke mufambe mubve papo tiwane kupinda. Nyoka yanga isingaurayiwe. Nyoka yanga isingaurayiwe yaitonzi inoyera iurayiwe. Inyoka dzinoyera. Dzaitova nyoka hombe seshato chaiyo inge yakatokurosa pamuda kuti mupinde mukati meninga iyoyo. Saka kune aikumbirira. Kune vaitokumbirira kuti takukumbira kuti ite zvatainga tibude tifambe zvakanaka musatifiringidze. Nyoka yotobva yafamba yotoenda yotobuda ipapo. Yotobva ipapo totopinda. Alright. Saka ndo danho rekutanga. Ndo rekutanga ramaisangana naro. Chokwadi. Rekupinda mumaninga mune vanhu vakafa. Alright. And then imwe stage zvisiri zvemumaninga kune kumwe here kwamaienda kunoyereswa. Kwataienda isusu taigona kukwira kana makomo marenje aya makomo chainonzi kune makomo anoyera kana digoma roti rinenge rine kana chitubu pakati paro otonzi wakanda dombo rongo tozoona risisipo kana wakanda dombo riyambuke dziva iroro rinodzoka futi bheki. Rinodzoka kwamuri. Wakanda dombo riyambuke dziva iroro rodzoka bheki. Nemaninga acho zvakare ogona kutoona zvakare mune hove dzakasiyana dzeblue dzered dzemakara akasiyana siyana wedzoza dzibate wadzidyiwe kana kutodzuma kuti hove ndaidai waigona kutosara imomo kana tonzi watodzungaira. Saka maitogara maudziwa. Taitogara tatoudziwa unzi muno mamudzumiwe kana kuti kushamisika ukashamisika watosarawo. Mune vamwe here vamakambowitnesa vakasara mumasango aya? Vakatowandisa but vaitosodzoka mushure munge vatokumbirirwa zvakare. Vaisodzoka but mushure meunge vakumbirirwa mumasango anoyera acho. Alright. Chimwe chandinorangarira kune vamwe vanoita zvekuprofita, dzimwe nzira dzavanosangana nadzo vanoendeswa kunzizi vachisanganiswa nemweya yemanjuzu vamwe vacho kuti nezviri kuitika. Ameno mungange mune experience here yekusangana nenyaya dzine chekuita nekuinitiatwa kwenyu muchiendeswa kunzizi munyaya dzemanjuzu dziri kuitika idzi? Ichokwadi chaizvo mumanjuzu kana kuenda kumadziva zviriko noti uchitobva kugome ikoko unotoenda kupi kumvura uchinzi kunochenurwa. Kumvura makwenda kunochenura unzi aiwa wapasa takunoti uchichenurwa unotoenda kumvura kudziva kana kumadziva anoyera anotonzi anonga njuzu kana kunotowanika nyoka kana makarwe motonzi makutoenda kutotopinda mumomo potokumbirwa futi zvakare musati mapinda mumvura imomo tave padziva renyu rinori takuita zvakati nezvakati nezvakati. Takukumbirawo masimba. Uyu anokukumbirirai uyu mukuru wechechi here kana kuti ing'anga? Ndota ndichiti anenge ari mukuru wechechi zvakare iri ng'anga zvakare nekuti chivanhu chinge chataiita tisingazii kuita chivanhu but ainzi tiri kunamata muburikidza muzita raMwari tichiti mudzimu unoyera. Saka pakuti mudzimu unoyera vanoshandisa mudzimu chaiyo unenge uri wechivanhu ndiwo unenge uchiyera kwavari
ndoni wachapa masimba. Toda kutenda chiri mumusakasaka meno pastor pane zvamaratidzo naMwari sofa patasvika. Pane zvinhu zvinenge zviviri zvitatu zvandivhundutsa pakukurukura kuri kuita hama edu. Chekutanga ndechekuti kune nzvimbo dzinoera dziri kunzi dzinodini dzinoera ende ndo dzavari kutanga kune inishetwa kutanga kuprofita vachibva munzvimbo dzinoera. Isusu pakuziva kwedu taiziva kuti zvenzvimbo dzinoera dzinoshanda nechivanhu. Machechi haashanda nenzvimbo dzinodini dzinoera. Ende chimwe chatakadzidza pamazuva atakambonge tichiita episode dzapfuura takabatsirwa na2 Peter chapter 2 verse 4. Inotaura mashoko ekuti verse 4 inoti nokuti kana Mwari, it's chapter 2 verse 4. Nokuti kana Mwari asina kurega vatumwa vakatadza asi wakavakandira mutataro kuvaisa kumakombe erima kuti vachengeterwe kutongwa. Yaitiburitsira pachena kuti pane nzvimbo dzerima dzakachengeterwa vatumwa vakatadza. Nzvimbo idzodzo ndo dzekunzi ukakanuka unonyangarika, ukaratidza kuappreciata unopesera wangotetereka nesango waenda. Saka ndiri kuona sekuti nzvimbo idzi hadzigari vatumwa vakabva kudenga, dzinogara vatumwa vakadzingwa, hadzigari vatumwa vaMwari. Endi kune madziva, kune mapako, kune makomo, kune miti, but taiziva zvakawandira kuchivanhu, but ndavhunduka vachiti even nekuchechi zvaidini zviri kuitika. Then chechipiri chandishamisa ipfungwa yekuti paitaurwa nenyoka ichiteerera. Nyoka chacha dzatinoziva hadziteereri dzedu nyoka chaidzo. Nyoka ikapinda mumba kana ikamhanya muchechi kana muri pai, kana iri nyoka iri normal haiudzwa kunzi usarume vanhu yobva irega kuruma, haidaro nyoka. Because nyoka hadzina nzeve dzekunzi dzingateerera. Saka pachisikirwa ukaona nyoka yakuteerera, yakumbirirwa yakuteerera, pakuti conversation pakati pevanhu nenyoka, woziva kuti pane ari kuseri kwenyoka asiri nyoka. Saka tikaverenga Genesis chapter 3 tinoona Eve achitaura nenyoka. So it's not first time kuti nyoka inotaura nevanhu. But Bible rinobva ratiudza kumberi kuna zvakazarurwa chapter 12 kuti nyoka yekare inova Satani yakureferenzwa kumashure kuya kwayakambotaura naEva kuya. Saka zvakazarurwa ari kutsanangura kuti nyoka yekare ndiSatani. Saka mukaona pachitaurwa nenyoka, chandatoona apa ndechekuti Satani amene ari kuuya ari muchimiro chenyoka. Ende ari ngirozi dzakadzingwa kudenga dzinoshanda naSatani dziri kuuya dziri zvimiro zvenyoka. So chengeta bako, dzogara pamukova kuti tokumbirawo kupinda sekuru kuti vana vangoita zvaroda kuita mozodzoka henyu mutoona nyoka yadini yaenda. Tokumbirawo musavarume pari kutaurwa nemakarwe kana nenjuzu. It means it's more than makarwe. Pane masimba aripo anova masimba engirozi dzakadzingwa kudenga. Thank you, Pastor. Ende chimwe chandatya mumatauriro avaita ndechekuti kwavaiwana simba racho vaiendeswa mumaninga, makafira mumapako ndizvo makafira dzinganzi mondoro, makafira vanhu vaizikanwa kuti vanhu ava vaiva nesimba, vaiva masvikiro, vaiva mai. Imomo ndo mavari kuenda. Ende chimwe chinhu ndechekuti vari kuona zviri kuitwa nevanhu vechivanhu, and then ivo voenda kunoita chinhu chimwe chete. Toda kutenda mazuva ano kuri kupararira nyaya dzemanjusu. Mazuva ano mukushanda kwamakaitawo mune here mabatsiro amaita vanhu vaiita zvemanjusu? Though pane mubvunzo wandandifunga kukubvunzai, but ndangofunga kuti tibva tangobata nyaya iyi. Imimi zvamunonyanyonzwisisa panyaya yemanjusu nechiprofita chamaiita zvakamira sei? Inini manzwisira ndaita nyaya yemanjusu nechiprofita
zvakabatana chinogona kuti chinhu 1 nekuti kuri kutsvaga masimba kumwe chete nekuri kubatsirwa vanhu vacho kumwe chete. Saka ndodzoka ndoti munhu anogona kutiza kuchivanhu but achidzokera futi kuchivanhu nekuti tiri kuti kunamata takapfeka gemenzi tiri kuenda mumakomo mapako echivanhu tichiita chivanhu toenda kumvura tichiita chivanhu. Saka tiri kudzosa zvakare vanhu kuchivanhu kwavari kutiza kuti kuchivanhu kuita rega tinonamata vachidzoka zvakare kupi kuchivanhu but havazoziva kuti vadzoka zvakare kuchivanhu. Saka kumanjuzu zviri kumazuva ano vanoti madhina tiri kuitira munhu dhina sekuti sadaka sechimuslim tiri kuitira masadaka ndimadhina kuti vari kupembedza mashavi asiri avo kuti aite avo nekuti mazita avanenge anawo mazita ekunyika dziri kure kana kunana Brazil kana kunana England kana kunana Indian Ocean yekuti munhu anenge akunzika kuti Kino iya inzi kuda ubvanzi hatichakuti kuda takuti Kino munhu atodedza nezita roro zita roro topfumbidzwa ropembedzwa. So penge pane connection kana combination yezita rapiwa remumvura riye renge rakushanda naiye kuti pazvinhu zvake zvese enge akuita semunhu ane mari asina mari idzodzo dzinogona kuzouya nekuda kwemhepo idzodzo nemanjuzi iyayo nekuti ndenge akushanda nawo anenge asiri mwari kana simba ramwari simba remvura. Maybe patinoda kuti tiende vanhu vanoita zvemanjuzu maivabatsira vakawandisa. Maivabatsira mukuita sei? Taivabatsira mumabhizinesi avo avanenge vanawo kuti munhu angona kuvhura shopu yake kana supermarket obva adati shopu yangu ino ipinde vanhu vakawanda vanhu vatenge. So taigona kuvabatsira nekuenda navo kumvura vatenga maraisi avo chikafu chavo ende chikafu chacho chocho chachisingadyiwe nesauti chinodyiwa chisina sauti chodzosera zvakare kumvura kuti penge pane combination iripo kuti kana vachidya vari kupa futi mvura vodya chinhu 1 kuti tadya imidya iwo nekuti muri vanhu vedu ndinotipa masimba. Saka muri kuti chinangwa chiri kuitwa zvemanjuzu mazuva ano ndezvemari mari nedzimba. Vanhu vari kuda mari nedzimba. Mari nedzimba kuti anenge aida kuti arorwe nemuchina kana tine muindia iye ari munhu mutema. Saka pamuindia panomuona inga achiona ngari kuona njuzu but ari munhu mutema. No, handisi kunzwisisa. Muri kuti vanhu vatema vaiuya kwamuri vaitoya kwamuri chokwadi vachiti ini ndoda kuroorwa nemuindia chokwadi ini ndoda kuroorwa nemuchina kana murungu chaiye ini ndoda kuroorwa nemurungu. Mune vanhu vakadaro vamakatosangana navo vakawandisa mukavabatsira? Ndatenda. Maivabatsira sei? Mabatsiro ataivaita isusu taivabatsira taenda navo kumadziva ikoko tonovata ikoko kumadziva ikoko nevanhu vatenge tinavo wakati one day kana vanosvika kuma 12 kana 10 toenda kudziva ikoko tokumbirira kuti auya padziva rino nemwana uyu tinoda kuti zvaari kuda zvibude. Ari kuda murungu but murungu ari kumuramba toda kuti murungu amude kana amufarire amude kunyange asingade but ngaade kuti paanomuona anzwe ropa rake kumhanya vavake imba pamwe chete. Toenda navo kumvura kwekwe unokanda raisi mumvura masweets machocolates vachinokumbira kumanjuzu emumvura kuti manjuzu aya avape masimba nekuti zvaanenge achitaura dzinenge dzichinzwa. Saka imimi muri kuti inini kana ndisingade munhu iye achindida kune munhu anogona kuti baba ava ndinovada imimi kunyange ini ndisina mafeelings nemunhu iyeye munoita kuti inini semurume ndikangomutarisa ndipere simba chokwadi mumude. Dzipi recipe dzamainyanya kushandisa kungoenda kumvura ikoko? Taitoshandisa dzimwe recipe dzatotoshandisa ipapo dzekuti taigona kutongotora zita rake remunhu waari kuda iyoye nezita remunhu iyeye nebhodhoro toisa mubhodhoro neshuga nemvura yemumvura imomo yemukandi MC kana nemufananidzo wepicture yake tovhara bhodhoro iroro. Baba vangu ndoda kuti mufambe mbijana vateereri vanowanza kundipopotera vateereri vanowanza nditi munoziva pasa munotakwa nemabwe vanonditaka nemabwe kuti munhu ipai munhu nguva yake. Vateereri vanowanzondi ndoda kuti mufambe nesu zvishoma nezvishoma. Nguva ndiyedu nguva ndiyenyu. Munhu ari kuda munhu inini handina kana chandiri kuziva kuti ndiri kudiwa. Imi mataura kuti munokumbira kadhi remunhu. Saka ndoda kuti vateereri vanzwe process. Varume swederai padhuze muone kuti tiri muhondo yaMwari naSatani tibatsirei. Kana pasina kadhi tainyora zita sene mune mutupo. Okay. Saka maikumbira musikana
musikana aito mutouya nazvo bhozi ndiani achida munhu uyu aitouya nazvo Okay. kana kutotora kadhi rake kufacebook kana kuwhatsapp kuprofile ouya nekadhi rake kuti munhu ndamuda uyu ndikumuda saka ndigadzire zvekuti handide panondiona chete andikande shoko rerudo. Yeah. Pastor munzisa Yeah. nyaya iri panapa Pakaoma. kuti munhu waangoonawo pafacebook Ehe, pafacebook kana pakambani pabasa ndibhosi wake ari kumuda. munhu ari kuda bhosi wake Ehe. bhosi waari kutoziva kuti murume womunhu Ndibhosi asi kumuda but yada tamude. saka kune varume vanogona kuita chihure mukati umu magadzirisa nyaya dzacho Chokwadi. imimi Eh. anyatsotsanangurai madzibaba tiri panguva yakaoma aiwa tsanangura yenyu tipei tsanangudzo sana ana baba swederai panapa nyaya yemanchester iyi nearsenal neliverpool ngatimboswedera timbunzwa kwatiri kuendeswa nasatani. Isusu tiri kutaura tichiti mavakiro ataita kana mabatiro ataita mudzimai auya uyu ana bhosi wake ari pabasa ari kumuda bhosi asi kuda munhu uyu auya kwatiri isusu taimuti iwewe kana uchida munhu iyeye uya nemufananidzo wemunhu iyeye nemufananidzo wako nebhodho rimwe chete kana resanje muriya kana resalad torigeza mukati toisa mapikicha yatakabatanidza kudai toisa mubhodhoro imomo taisa mabhodhoro imomo taitsvaga pekuti raichererwa asi ringe rakumbirirwa tichitaura kuti John da kuti undide pauchandiona undikande shoko rerudo wendosafunge umwe munhu kana mukadzi wako usamufunge ufunge inini tovhara bhodhoro ripi redu tocherera pasi achingodzokera kubasa chete antangaona zvinhu zvakutochinja bhosi uya akutanga kutomuda akutochinja pfungwa dzaanga asina. Saka kumhuri kwake bhosi uyu kunenge kwakamira sei? Anenge atomawani chaiwo. Kune kusina rudo? Hakusina kana rudo. Akutofunga uya amufambira uya. Yeah. Hameno pastor mune zvekutaura mashoko makuru. Makukutu. Saka ndiwo munamato wenyamuparadza. Uyu atingati munyamato wenyamuparadza but munamato wemudiwa kanti adiwe. Okay. Saka pane mudiwa munamato. Kozoita munamato wenyamuparadza kuti zvinhu zviparare vamukadzi nemurume vasiyane kana kuti munhu ari pabasa nabhosi wake vavengane. Ndadena imwe mozonyatsa kuitsenga muzokosi yenyamuparadza. Ndoda kungokomenda pane pfungwa dzavotanga kutaura kuti munhu anogona kufunga kuti ari kuenda kuchechi but achienda kun'anga. Unoona funga turi kutiza kuchivanhu. Chikristu nechivanhu wechirongwa chatinacho. Toda kuona kudyidzana kuripo nekusadyidzana kuripo pane dzimwe nzvimbo. Saka vanhu vakawanda vakatuka kwavakabva vachiti isusu tasiya zven'anga. Isu hatichaenda kumasvikiro, hatichaenda kumhondoro kunokumbira mvura, taakuita zvechechi tatendeuka. Saka Satani zvaanoita manje anokutenderedzai okudzosai pamabva. Chinonzi chipoko round kurasika kwemutaundi kwekuti unogona kutenderera semubuilding wodzoka pawatangira. Zvino unotozobvunza ana mai emusika kuti hamuna mbondoona ndichipfuura nepanapa warasika mutaundi. Ndozvinoitwa naSatani. Anokuendesai mutange maenda kure but eventually mongodzoka panzvimbo ipi? Panzvimbo 1. Saka ndiri kuti kuvateereri Satani ndo last day strategy yake yemazuva ekupedzisira yekuti ari kugadzira macounterfeit forms of religion anoita sekuti ari kutiza chivanhu but ozodzokera futi kuchivanhu. Nguva yapfuura takamboverenga Mabasa chapter 8 tichitaura pamusoro paSimon. Regai ndingoidzokorodza kuitira pamwe pane vateereri vatanga kuona chirongwa nhasi. Pavhesi 9 inoti zvino kwakanga kuino mumwe murume wainzi Simon waiva n'anga paguta iro. Aishamisa vanhu vepaSamaria achizviita munhu mukuru. Vose vaduku navakuru vakamuteera vachiti uyu munhu isimba guru raMwari. Saka pane maphrase anovhundutsa. Vari kuona nezo raMwari vari kuti ing'anga but vari kuuya vachibatsirwa naye vari tiri kuenda kuchechi. Saka yandiburitsira kuti vanhu pavari kuuya kwamadzibaba pakrawa kuzoshandirwa, pavari kuuya kuzopiwa munamato wokuyambuka, pavari kuuya kuzoporeserwa vari kurwara, vari kuti tiri kuenda kuchechi ende vari kutosonesa uniform yekuchechi vatiri kuenda kupi? Kuchechi. Asi ivo naMwari ndo vanozivana, ivo madzibaba naMwari ndo vanozivana kuti zvatiri kuita izvi hazvisi zvinhu zvechechi ndezveun'anga. Saka ndiri kuti kwadiwa vateereri
tinangwarira hakusi kwese kwaimbwa zvekuchechi kwataurwa zvinhu zvekuchechi kune chekuita naMwari. Imwe yacho inongori uniform yekunze asi zviri kuitwapo zvisinei nezvakapfekerwa uniform. Thank you, Pastor. Thank you. Ndichidzoka kwamuri munhu washa. Pamakatanga kuita basa renyu, tinoziva kuti varume nemadzimai vanouya. Namba yakakura yevanhu vaiuya ndevapi? Namba yakati wande yaiuya vakadzi. Varume vashoma. Varume vaiuya. But vashoma. Okay. Varume vaiuya. Mungataurawo zvinhu zvaisanganikwa nevarume zvavainyanya kukutsvagirai? Chokwadi, varume wakaona auya kuzobatsira kazhinji kacho inhau yebasa, pabasa paari panenge pasiri kufamba zvakanaka kana ndenge achingovengwa achingopomerwa mhosva. Chechipiri, wana murume auya dziri nhau dzekuti mumba panhau dzebonde haasi kupefuma zvakanaka nemudzimai wake mumba, magetsi anenge ari mashoma. Tobva tamubikira wataiti munamato kana kuti muteuro omwa mumba moita magetsi. Magetsi ngatimboisiyai. Ine basa muZimbabwe. Vaijusa magetsi. Vaijusa magetsi. Vadzibaba. Saka kwaigona kuuya munhu achitaura kuti ari kuvengwa kubasa. Imi maione here kuti zvechokwadi anovengwa kubasa? Isusu apa tisina pane zvinhu mukuinitiatwa kwamakaitwa, makainitiatwa here nenzira yekuti munogona kuona kuti ninga akadai kana kuti vamwe vamaishanda nawo ndivo vaiva nemasimba iwayo? Taitoona masimba taitori nawo ekutoona kuti izvo shwari kunetsa kwandaasi. Ko kwaigonawo here kusvika varume vanenge vachida maybe pabasa kudzingisa umwe wake basa kana kuurayisa umwe wake pabasa kana kuda kuparadza veukama? Ichokwadi, ndoparadza kwati penge paita matambudziko ekuti pabasa paipa singamira zvakanaka. Okay. Aroda pinda ya boss nzvimbo ya manager, iye asina kuma qualifications ya manager. Asada upapinda. Arada kupapinda enda achitopapinda. Aipapinda. Imi mamuitira munamato. Aya nyatsotsanangura iwa tereri vanondi maizviita sei kuti tomboti inini uyu mukuru wangu uyu kubasa, but mukuru wangu uyu ndiri kuda nzvimbo yake, maizviita sei? Taigona kuita sekuti taivaka munamato, taivaka zvokuti bosi wepa baigona kutransferiwa obva second wako ndaa mukuru pabasa. Osara mukuru iye wotransferiwa semwe nzvimbo kuratidza kuti iye abva pabasa paanga ari paananga ari kumashiro kwake. Maitovaitira munamato. Mukuitisa kwamaitira minamato iyi wacho iyeyi yange isiri nzira here yekuvabatisawo zvinhu zvisina zera nawo? Pakuitira munamato wataivaitisa isusu, tavaitisa munamato wataivaitira kuti unodai nekudai kana kuti uyane hari yako tonyora zita rabhosi wacho nerake tofungaidza nezvatofungaidza ipapo atisotaura zvizhinji nokuti vamwe vanogona kuzozviita vakadzikisa mumabasa. Yeah, right. Vanhu vane musikanzwa vamwe vanotozviita nokuti zvari kuva mwachanga totati vatozviita vatsvaka maresipi. Dzimwe unganga dziri kutanga kudzidzira kurapa dzinotsvaka futi maresipi. Venga kutozvisvitirawo vanhu mabasa akapera. Taiti vaitira mabasa achitopera. Saka kune vamwe vanhu vamunotoziva kuti haana mhosva yaakaita but anogona kubuda basa? Vakawanda. Anogona kungotsvagirwa mhosva pabasa pasina kana mhosva. Ameno, ndanchikumbira kuti muwedzere information pane nyaya dzatiri kutaura kuvanhurume, misikanzwa yavaita yekudzingisa vamwe mabasa kana kuti kuda kuurayisa hama dzavo, ndezvipi exactly? Orati nyaya hombe iri pakudai so kuti munhu kana achinge auya ari kutsvaka kubatsirwa handiti ininiwo ndiri kubatsira munhu netsvaka futi kubatsirwa ndizvo. Okay. Ndine zvandiri kuwana kusiri kunge ndabatsira munhu yabva pabasa anogona kutondiimisa kuti baba munhu akabva pabasa ndiri kutengerai kana mota, ini mota ndinichida pana munhu asingade mota kana asingade imba. So enda kutoita nesimba kuti zvangu zvitese zviitewo kwangu kusadi kwangu. So paunopiwa zvinhu zvazvo kazhinji kacho zvinenge zvine zvazvingafanira kunge zvichiitwa kana kunzi nhasi
enda munofungaidza pabasa muchitaura pamusoro pemunhu iye kuti abve iye ofungaidza mangwana acho ojamba orega kufungaidza. Saka zvimwe zvacho zvine maside effects zvinenge zvakawandira kumvura kwete kumabasa kuvarume zvakawandira kumvura. Ndakachingaenda kumvura kuti zvemanjuzu zvinogona kuva nemaeffects because zvinogona kuzoparadza vana kana kunzwa kuti mwana atsikwa, mwana apondwa, kana kuti mwana angogwinwa nemagetsi afa, kana kuti mwana atsvira mumba. Because masimba anenge achibva mumvura si masimba edu isusu ati kutokumbira kubva kwa zvekurubva pane kwazviri kubva kusiri kubva mukati mesimba redu. So kuti kana munhu akatadza mhiko dzamunenge mamupa zvaigona kumudzokera kumhuri yake. Zvinogona kudzoka but azoziva kuti zvakudzoka kupi. Because aenda achita kutsvaka kubatsirwa but mukubatsirwa anotoudzwa kunzi amai munamara tikupa geza yemazuva 3 yogeza 1 day ubva waukanda parodi pamwe uri kusvika uchitsikwa kana nebenzi ozoona kuti wakutanga kutopenga toteka njere nekuti hauna kuita zvawanzi kuti sei uite. Hey, tiri kuzvinzira mataura kuti vanhu vanga vakawanda vaiuya vanhukadzi kusowerenyu. Chokwadi. Ndezvipi zvamai sangana nazvo zvaitsvagwa nevanhukadzi? Vanhukadzi vari kumbonyatsotsvagei kumasou uko? Kazhinji kacho nhamba zhinji iri kuuya kumasou evanhukadzi inhau yedzimba kana kuti murume anenge agara zvakanaka mumba make nemurume wake but vakadzi vemazuva ano vanongotifungira kuti murume akangobuda tachifambi kana ndakunoura. Saka vanenge vakutsvaga inonzi protection kana inonzi key kana padlock kuti murume wangu hafaniri kusangana neumwe mukadzi asiri inini. Saka ndiitire zvokuti murume wangu kana achinge aenda kusummer house kana kugirlfriend apere simba sanzwe kuda mukadzi. Saka mailoka taibva takiya. Tine tariro yekuti ana panashe mukati umu vari kunzwawo chirongwa chedu zvakanaka. Mailoka sei? Malokero ataita isusu taingoti tenga loko ine vana 3 iya. Loko dzinofamba dziri 3 ine vana 3. Chi dzinofamba dziri 3. Alright. Ndo zvataimutouya nazvo zvatinozoita hatizotauri bosi anositedzera. Unongwa neloko iro rinotengesa nokisa padhoro riendo ratakiya naro kuti murume kana achibuda kunze kuhaiwa idololo isero hapana chinobuda. Ende zvichitoitika ingosvika wongogara wapa wotongotaura nyaya yobuda. Iye aenda achida kunotsvaga kuda kufadza nyama yake, nyama yobva yatadza kufara. Magadzira munhu. Tagadzira munhu. Alright, ndove kutanga. Handiti muri kunzwa varume ka? Sederai padhusa hamane shamwari. Mwari dai atibatsira. Chokwadi. Chechipiri vamwe vakadzi chavaiwira. Chechipiri vakadzi chavaiwira aigona kutouya achida kuti murume akasaone kuti aita zvichifambika pangave pabasa anogona idana nabosi kana nemunhu wepabasa obva tati muvhare murume wangu masasa afungirana kuona zvandiri kuita. Maisimbisa vanhu nekuti ndikuda mari. Bosi vari kundipa mari yakawanda daka mari yandikuora. Murume wangu haende kubasa ashandi. Saka ndikuda kuti mundigadzire zvokuti murume wangu asambofa akaona mudyisei achipota nemadziro chaizvo asaone kuti chii chiri kuitika kunze uko. Ndokudyisa here pastor? But kudyiswa kwechiprofita sekutaura kwavari kuita. Kune kudyiswa kwechivanhu nekudyiswa kwechiprofita. Satana mupenyu baba. Saka ini ndine mudzimai wangu handisi kuenda kubasa. Mudzimai wangu ada kuita musikanzwa. Maitomunamatira. Maitomupa miteuro. Taitomupa zvatemupa. Maita sei nyatsobatsirai varume sederai padhusa? Isusu mashandiro ataita isusu taigona kuti uyu ane chipfeko chemurume nechake kana tambo chete dzechipfeko ndodzataigadzira nazvo izvozvo zvokuti kana murume wacho akada kufunga zvaada kufunga pana chaiitika kuti mukadzi wake anenge zvaari kuita bosi tatosunga kuti zvaari kufungira zvikuitika zvisaitike taibata njere dzake. Chamaitamba nadzo injere dzake kuti aite tira dununu asaone chii chiri kuitika kunze. Kana mukadzi akapinda natwo kana vanomba kuti marifti anga achinetsa kunyange yachidzona dzichidarika nokoti ehoya mai otosvika atobika atowacha zvese mumba matogadzirwa enge atohausikewo pamba ipapo. Murume ndiye atove mushandi wepamba, mukadzi ndiye atove mushandi wekubasa achidana nabosi achipiwa mari nabosi bosi chirikutsvaka paimari. Iye murume uyo wamune magadzira anozowanawo here mabhenefiti emumba kana kuti panenge pasi munosunga zvese? Mabenefits emumba anoawana but enge mashoma.
Pasa alright, tiri kufamba saka kune madzimai vaiuya chokwadi chavari kutsvaka kukontrola varume vavo, kukontrora varume, tingati kudyisa varume kuti vapuse vasaone zvavanenge vachiita vadzimai kana vachinge vabuda kunze. Inini ndakamboita imwe shamwari yanga yakadyiswa but payakanamatirwa vanhu vemunharaunda vazviona munhu akaponeswa. Mishonga iyi inoexpire mhiko dzamunopa vanhu. Tikatara tichiti kana takupa pamwe ihoko yemutova kana kuti mutara chimutika ichi chine nguva chinoshanda, takupa chisina kuora chisina kufunyuka, tiri kuti geza mazuva 3 kana 7 days ogeza unochiisa kana kuti pasi kana kuchidyara ndizvo obvious chichatoora chichatongofanana nedhaga. Saka ndotaura ndichiti hakuna chisingaperi, chinhu chese chine magumo. Mota chaiyo yakaiswa fuel. Saka kuti zvinhu zvinoramba zvichiita se zvichirinyiwa uchiuya chovakira futi saizvozvo, nokuti wakagara uchiti zvangu zvaita pasi zvinozopera pamwe ndenda usagara munzvimboyo kandi ndakumozambika kuti Bulawayo kana kuti mafa kandi ndafa. Saka zvangoramba zvakadaro. Saka kana imimi muchinge mafa kana kuti mabva panzvimbo musina connection nevanhu avo, zvinhu zvavo zvatoenderana, zvinotoendana zvinotodhakwa. Saka tiri kuona kuti kunachinzi kana magara mopota muchiuya zvavafanira kuchipatara munhu uchekwa BP, haufanira kuvarairwa nokuti utori murwere utorwara neBP, unofanira kugara uchitorona dhokota nguva nenguva. Saka vamwe vacho vangaita zvangu zvaita handichadzokera kuye zvatoraiti. So munhu yeye futi totogona kuti zvitodhakwa notongosina kuuya bhozi wavimbisa aiwa madzibaba zvakaita ndikutengerai mota iyeye haina kuuya nditoziva kuti zvako zvaita se zvaita. Saka ndine kodzero futi yekunosunungura pandakasunga. vakasazadzisa zvavanenge vataura. Bhozi nyama yoimbiswa kai hauna kuimbisa mweya. Waimbisa nyama ine mota ndenda kuiona nditoziva kuti aiwa watova nema GD6 watova vakadzimba watogara kumahotero kumasabhabha ini kuwandira uchauya chatombondooni. Ende munogona kuita kuti zvinhu izvozvo zvidhakwa zvinotodzoka pazero tifanane. muri kutaura. Saka tine number 1 tine varume vaiuya nematambudziko ekumabasa vachida kudzingisa vamwe ende vanhu vachitodzingwa. Saka zvinoitika here kuti pabasa munhu asina kana mhosva yaanayo nokuti kwauya umwe munhu anongomuvengawo munhu iye atowanirwa mhosva pabasa? Zvinoitika kakanyanya zvangofanana nemuzvikoro chaimo, mwana anogona angonotata dofo but ito zari mwana ngubva grade 1 kusvika grade 7 aigona but paangoenda kusekondari adofo vanoti aiwa shamwari dzakutamba nadzo anenge madrugs but zvisirizvo dzitoriko hama dzinotouya kana vamwe vanotouya kuti aiwa dati mwana wanhingi atadze kuita chakati kana ndasarorwe kana ndasarorwa nanhingi bhozi mwana wangu ana vaiuya kwamuri vaitouya vakawandisa vacho kuti ndida kuti zviende pasero. Alright, saka tine 1 varume, number 2 tine madzimai vaiuya muvatengesa ko ndikaona mumba mangu mune maloko tava kutya kapasa unogona kuona maloko 3 kamukati memba zvienderana kuti pakatengwa manyowa nababa here maloko, asi kana pasina kuziva kuti pane zvakaitika ende maloko acho yaya kazhinji kacho kana waona rumbani kane vana vavo asi hazvina loko risina mwana kazhinji kacho. Pane here zvinosungirirwa ipapo zvinongoratidzawo? Paloko hapasungirwe chinhu but panoiswa zvinhu mukati meloko ndipagomba panokiwa neloko. Parinokiwa ndo panofara zvese. Mune minamato yamunoisa ipapo? Pano pagomba rinopinda musoro weloko ndo panoiswa zvese. Mukaloka ipapo zvafara. Ko munhu akakinura maki acho kazhinji kacho anenge asitorina, anogona atokanda kana mvura kana kutokanda kure zvokuti ingatoziva kuti munhu wangu ndapedza naye. Alright, rimwe boka revanhu remadzimai vainyanya kufambirei? Vamwe vacho boka remadzimai zhinji vachaifambira zvemabhizinesi zvemanjuzi zvavaita zvemabhizinesi kuti anga achiuya kuti ati zvangu zvifaye vanhu vatenge mupinde makasoma akawanda. Unogona kutoona kuti iwe wahodha zvinhu zvimwe chete mabhaibheri ese aya ndeshona uya anaeshona munhu iye haumuzivi but aringotengera munhu wani akonawo ndazenge kutengesa mapudzi asina kubikwa ndo patoshandisa pane unonzi mukoka uya nokuti anenge anawo kandi mafuta ekuzora zvokuti munhu atasafese yake nokuti ndinange pananingi. Saka iye anozora mafuta ari pamusika wake, kana kudyara zvinhu zvaanodyara pabasa rake pamusuwo webasa rake zvamaimupa imene. Vadiwa vateereri, chiri mumusakasaka chinozvinzwira
ndimadzibaba vatanga tinawo pachirongwa chedu. Tingapinda mupati 2 kuti vatiudze zvimwe zvizere navo kuti vatiudze kuti zvakambomira sei nyaya dzekurombesana, nyaya dzematsaona. Manzwa vachitaura kuti mwana chaiye anogona kusangana nematambudziko ari kuSouth Africa, vabereki vari muno muZimbabwe, asi matambudziko mbavha dzamurova kana kuti mbavha dzamubira mari vari vanhu vashandiswa nevabereki vacho. Saka isusu tozongoti mwana akapondwa kuSouth Africa, but iri nzira yemarituals ari kuitiwa nemaparents. Saka vanhu pavanoona havaoni mishonga, vanoona kuti mwana akapondwa. Akafa nei? Akapondwa. Akafa nei? Akaita chirwere. Akafa nei? Saka tirikuda kudzidza vanhurume. I think muri kuzviona kuti tiri muhondo inotyisa naSatani. Saka dai Mwari wekudenga atibatsira, tichapinda pane chimwe chirongwa havana kuexhausta zvizhinji zvavaifanira kunge vataura nesu. Pastor Maprazi. Nyaya yataurwa nemuromo yakasimba. Zvakadaro zvekuti zvatondishamisa kuti munhu anogona kutopiwa munamato wokuvhara chifambi chake nemuprofita. Munhu anogona kuenda kuchechi kunopiwa munamato wokudzingiswa basa, wekudzingisa mumwe munhu basa. Ndaona ichienderana Jeremiah 23 verse 14 inoti, uye pakati pavaprofita veJerusarema ndakaona chinhu chimwe chinonyangadza. Vanoita upombwe uye vanoreva nhema. Last part ndo yandava neinterest nayo. Vanosimbisa maoko evaiti vezvakaipa, zvokuti hakuna anodzoka pazvakaipa zvake. Vose vakaita seSodhoma kwandiri, vanhu veJerusarema vakaita seGomora. Saka zvachikurukurwa nemuranda waMwari zviri kubatana nezvaitwa nevaprofita venguva yaJeremia veJerusarema. Vaibatsira vanhu kuita zvakaipa, ende hanzi result yacho ndeyekuti hakuna kana anozogona kutendeuka. Kureva kuti munhu anogona kutoipiswa kuchechi zvokutodarika munhu ari kunyika. Mukaona munhu achipiwa munamato wokuti adzingise mukadzi mumba pake, munamato wenyamuparadza. Munhu apiwa munamato wekudzingisa munhu basa. Munhu apiwa, pane vamwe vaitopiwa riri shizha remubestrich wopinda pabhodha chinzi passport. Munamato wokutsotsa. Muchaona kuti result yemaitiro akadaro haiswededze vanhu kuna Mwari, asi inoendesa vanhu kure nekuna Mwari. Ndorangarira John 16 verse 8 kusvika pana 10 inotaura mashoko ekuti kana Mweya Mutsvene achingauya achazivisa vanhu pamusoro pechokwadi nepamusoro pekururama. I like the last part inotaura pamusoro pekururama. Kureva kuti the real Holy Spirit inofanira kuunza vanhu kudhuze naMwari. Munhu anofanira kuti akauya achiti ndoda kupiwa munamato wokuti murume wangu aite ruhwe ndinyatsoita achifambi zvakanaka, obva adzingwa pachechi. Kunzaiwa izvo hazviitwe panapa. Izvi ndo mweya wanu waMwari. But ukwana wanzi pfugamai ipapo tikuitirei, it is a sign yekutokudza kuti panapa hatichashanda nemweya wani waMwari. Saka hanzi nekudaro hapana kana achagona kudzoka. Saka inother words muhipi hurimo munyika wasimba rutosimbiswa nevanhu vechechi. I think mukaverenga verse 30 yebhuku raJeremiah chapter yamaverenga. Okay. Verenga verse 30 na verse 31. Chapter yamaverenga. Chapter 23 iyoyo verse 30 na 31. Naizvozvo ndizvo zvinotaura Jehovha. Handina ukama navaprofita vanobirana namashoko anofungidzirwa kuti anobva kwandiri. Hongu ndizvo zvinotaura Jehovha. Handina ukama navaprofita vanoshandisa ndimi dzavo vachiti Jehovha ari kutaura. Yabva yasimbisa futi. Hanzi handina ukama navo. Handina. So God is distancing himself. So bhuku raJeremiah chapter 5 chapter 14 chapter 23 bhuku raEzekiel and then nevamwe vaprofita vari kuchema kuti dai vanhu vasvinura. Isusu toda kutenda mukana watawana muzuva ranhasi
wekuya kwamaita. Tatenda muna Mwari. Tinokutendai singaite kuti munyasha dzaMwari mazvipira kuya kuzosvinudza vanhu Chokwadi. kuti vanhu vazive nzira dzaMwari ari kudenga. Tinokutendai shungu dzedu kunofanira kuva nomunhu anofanira kutengera madzibaba bhaibheri. Amen. Kune munhu anofanira kuzvipira kune vanhu vari kuteerera, munhu ane vana madzibaba, kuti vadoneterwewo inonzi chi picture room. Semunhu akabuda mazviri havasati vamusabata, but ndinoona zviri zvinhu zvakatikoshera kuti kune umwe munhu ari kuteerera angoti aiwa pastor, madzibaba avo zvavari kuda zvekuchechi ndiripo kuti ndivabatsire. Mwari wokudenga dai atikomborera, atipa simba, ngativei nenguva yekunamata. Baba vanoyera, zita renyu ngarikudzwe. Tiri vana vadiki panyaya dzatakatanga panapa pamandara online dzekusvinudza nyika, kuti nyika izive chokwadi chenyu. Mune vanhu vamuri kutaura navo, vamwe vacho tisu taiva mumaoko aSatani, but makatinhongawo. Kune vanhu vari kuuya vakawanda vachitestify simba reumwari hwenyu. Toda kutenda nemuranda wenyu azvipira kuuya kuzotaurawo nesu. Zita renyu dai ringakudzwe muutsvene, nyasha dzenyu dzionekwe, tirambe tichidzidza zvokwadi yenyu inotisunungura muzita raJesu. Amen.